A bite to Brigade Dicta, Ayo Bento, Os Chings, Eto Tito Zedo. Nyangwe zviomese chingopfuka mauna mate medzo ingawande sei usamboneta kunamata mari inganetse sei medzo ingawanda sei ingopfuka mauna mate medzo ingawanda sei rufu ringakutera sei chingozviudza mununuri usambochema iwe chingopfugama unamate usambochema iwe chingopfugama unamate Munyaradzi ari pedyo ndiye Jesu tichinyarara anokusimudza woputsika ambokusiya uchiparara mari inganetse sei medzo ingawanda sei chingopfugama unamate medzo ingawanda sei rufu ringakutera sei chingozviudza mununuri usambochema iwe chingopfugama unamate usambochema